Hi guys, hi guys, welcome to our channel TFA Files TV. Muri sei kumativi ese enyika? Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera, dziri kupisa pasocial media. Passion Java, Panganai by birth, obvunza Baba Harare kuti wati kudii neblouse rangu, of which kana mukatarisa mukutomuona, ndo blouse racho arari kuchema naro kuti Baba Harare vati kudii. Asi Baba Harare vadedzera vakati vauyawo vakapindura pazasi pecomment yake iyoyo, vakati, "Chokwadi ndiri baba vako. Kuseni seni musi weSunday usati waenda kuchechi, you want me to comment on your blouse? Anyway, wakachena mwanangu. Kudai wanyora O Level Maths and English." Saka Baba Harare vadedzera kuti maspellings ake iye Panganai haasi bo. Saka vadedzera kuti maspellings ako akadhakwa. Ndozvataurwa naBaba Harare. Asi varipo vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho. Vamwe vadedzera kuti aiwa, Panganai, blouse iblouse, hazvina basa kuti zvauri kutaura kuti nderevarume, isusu tiri kuona riri blouse. Vamwe vakadedzera kuti aiwa, Panganai, iri iblouse raLily Java, aitoritsvaga kore waritorerei? Dzosera mukadzi wako blouse. Vamwe vakati aiwa, nderaSomizi. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakadedzera kuti "Our own Somizi, keep it up." Ndo zvazvitaurwa nevanhu. Saka vanhu vari kuti aiwa, iwe Panganai, iri ndo rinonzi blouse, iwe wakutinyepera kuti dzatendere varume. Vamwe vadedzera kuti "Shame on you." Vamwe vakati "Inspired by Somizi." Vamwe vakadedzera kuti "Looking good." Saka Baba Harare vaseka vakati wakachena nyange wakadaro. Saka vati uri mwana wangu. So guys, I don't know kuti muri kudi nenyaya iri kutaurwa nevanhu iyi. Blouse nderani chai chai? NderaLily Java kana kuti nderaSomizi? Because iye Panganai atouya akapoza naro achidedzera kuti uri kuroora sei blouse rangu? Aninongoziva mega kuti Panganai Passion Java anodedzera kuti rinodhura, saka adzosa, aridzosa, akabuda akapoza. Kana makaritarisa muri kuona vamwe vanga vachidedzera kuti petticoat. I don't know guys, ndo nyaya iripo, vanhu ndo zvavataura. Saka tarisai muone mega macomments. Thank you so much. Don't forget to our channel. I'm out.